Iwewe nyaya yako yambogarwa pasi chitongwa wakazofonera muprofita hongu kwete kureva kuti muprofita uyu haazi munhu asingazikanwe Anosikana. Ricky Petrol. Rosa Frio. Genja look. Show. Amen. Amen. Apasina zvinoshanda mazita. Ndiri mumwe kutotanga kubhirida ndakatotanga ndatova ne Tatizo ni chimbonyararai. Chakura pai. Ndenda kumwedzi ndatova munhu. Nyararai kan. Mumazuva matatu kana kuti mumazuva 4-5 afura. Iniviusi material to little ground. Makaona kuti mune chinhu chinenge imbwa chamairwa nacho chinda kukurumai kana kuti yaita kunge munhu. Loted viusa. Tinifeo the real to little ground. Imbwa iyi ine nguva here yakajambira mapendekete enyu. Yakaita sei? Ndakangoona chiuya chibva kuchida kundirwisa. Ichida kukurwisai. Ndatora matombo ndibva kuipotsa. Ndimi mune nyaya dzenyu zvenyu dzatisingagona kuprofita pana. Vashe tuno. But pabepa iri mimi ndiri muroi number 4. Kuti iye uyo kana tabva kunokumba kunokutsana kule. Ndati. Kosaka tavinge ikuno right. Ai atimata akandinyorera kuti ndiri muroi. Muroi wacho. Aona kuti ndo mhosva yateta kutonge takupara futi. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Fanira kurirega mwana kwanyiri padhuze zvinzwa. Ndichakuviringidza zvekuti ameno zvauchaitwa mudumbu mako. Saka unofanira kuregedza doro uchaita munhu achapiswa nemudumbu zvekuti chata unge munhu ane nyomwe yakapfurikidza mwero. Kugara muchipatara uchizvimba makumbo. Saka iyoyo inyaya yaunofanira kukurumidza kurega. Lise va inikiva. Gombo rekuraiti riri kukurwadza. Inatangarira. Nguva yakareba sei? Chao the oliti inikiva. Inivao to lise. Inivao ini? Ya waifanira dambudziro rekuzvimba makumbo. Nekuti kuri kutaura chokwadi tsoka yako yakanga yatorwa. Inikina dibete vao. Kuri kuprofita chaiko ndozvakanga zvaita sei? Zvato. Asi hazvichashanda. Iro rine njodzi. Ende ukazoda kumatarisa zvako mushe uchaona kuti rimwe racho rinenge hombe rimwe rinenge diki. Uri kuzviona? Ndozvayakaita iri diki. Ende chiri kuitisa diki ndechekuti riri kudyiwa zvishoma nezvishoma. Saka nechemuno ukada kuzoritarisa rine zvimalaini zvinenge rainbow like. Yo. Pamwe pakasvibisa pamwe pakachenuruka. Rozoita tumapundu tokaita upside down tokatarisa mukati. Ende unotarisa uri kuseri kweyo ntauri. Ndinoziva. Kana uchizviziva hazvinei neunhu. Zvine chekuita nezvinhu zviri kukuteera wewe. Opa. Zvinofanira kuti zvirapwe. Unofanira kuti urapwe mwanangu. Ubude munjodzi yakutarisa. Uyezve une mhepo yemurudzi rwako iwewe. Ine munhu ari kuridza mbira kuti maridzire ari kuita mbira idzi dzikurira zvine rusha. Zvekuti pane mudzimu waita ngo ufanira kubuda. But kuseri kwegomo kune mbira dziri kurira. Ndiani ari kuridza mbira idzi? Ndoshobora kutaura nemweya pana. Karabo. Saka isevao. Saka izvozvo zvinofanira kuti zvikuitire zvakanaka nekuti mhepo iri kuteerana newewe ine svikiro rakare. Nevanhu vanoridza mbira. Rine zvinhu zvakavanzika. Rine urombwa. Nevanhu vaifanira kuita mari nekuridza mbira. Kurauti hadzina kuridzwa navanhu vashoma. Dzakaridzwa nevakawanda. Totsoka kumashure. Nanhasi dzinoridzwa. Mhepo iyi ndio iri kukuteera. Une chinhu chiri kukuyamwa. Ndo chiri kuita kuti zamwiri riite diki. Inobva raita hombe. Saka unofanira kuita cancer, but iri cancer yeuroi yemushonga iri kuseri kwegomo. Inavao. Yo, uchine mubvunzo. Gara basi chapa mvura yemuna.
Theophile. Munanga na chikonzero garai pasi. Mukatochenaka. Munanga na chikonzero kana 1 kana kuti tikakupomera kuti wakaitei kana kuti une chikonzero chei asi kuda mhosa. Hapana kana chikonzero kana 1. Zvokuti kana dai kuri kuti uyu tikamubvunza kuti akakunyorerei haatozivi. Angonotoshamisika kuti asi ndakamunyora. Ndikuti iye panguva yake ane kakurasika kaakaita nekuda kwezvinhu zvaangaitwa. Ko mukambomubvunza kuti ukanyore pamwana. Ina ndiri kukutaura kuti izve alright well. Semunhu ane shungu. Akaita kuti ambopindura. Ana chaanokupindura. Alright mupindure. Unozviziva kuti wakamunyora. Anozviziva nokuti uri pano ka. Dai kwanga kuri kuti wewe haupo pano. Aigona kutoti aiwa. Kana kuti hapana bepa iramba. Wese akashanda kungotsvuku. Munoziva zvita vanhu vaiva. Vazhinji vakadzi makaenzewa kai. Maporofita ngotsvuku. Mendikuudzei. Mendikutaurirei. Masikati machena. Vanhu vanotoita ngotsvuku. Vazhinji vacho vatoenzewa. Wotozopepuka papo kuti kuchichaitika. Inga ndatota. Munhu aenzerwa. Yomano ngotsvuka. Engage in yourself. Don't engage in yourself. Wabereki wako waru? Uri mwana wani? Theophile. Sarahar. Murume wako waru? Ankuru uyai? Leo show what is the real to court in change in yourself free to Leo? Ati profit edu mhosa. Wazvinzwa ka? Tinosika moto muziso. Kura kuti handizi chapupu mudare. Ende hapana patichazobvunzwa inini. Asi kana ndikabvunzwa handichike kutaura. Wazvinzwa? Ati handiprofite chii? Tenda kugara pasi. Theodore. Silver the real to court in vow. Pakurarama kunoita vanhu vanofungidzirana. Vanofungidzirana zvacho zvimwe zvacho hazvina musoro. Theophile. Ende zvakafungidzirwa zvacho hazvisi zvechokwadi. Dzimwe nguva uyo anofunga kuti ungangodaro uchidanana nemurume wake. I called him. Saka tati hatiprofite mhosva. Ndoda kubvunza kuti uri kutaura neni. Ineni Wasunga kuzobvunza here. Theophile. Kadel. Tell Silver the relation to law in count. Euro. Izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zvakakonzera kuti zita rangu ritoa. Saka ndakupindura ndini kwete udzi. Aiwa musamudaro. Ndichitoda kutomubvumira kutaura. Ane shungu izvozvi. But tikaregedza kuzvitaura chero tikasaita chivindi ichocho. Tinosiya vanhu vari parumananzo. Saka tinofanira kuti timbojekesa zvimwe zvinhu zvibude pai. Pachena. Karabo. Isevaude. Wazvinzwa. Teotini kiyo. ndazvinzwa ndoda uchenurwa unoti bamukuru wangu ari apa Saka ndavashedza kuti handiprofite mhosva. Baba. Mweya wati hatiprofite chi? Right, chinzwa unzwa hanzvadzi. Karu. Ina vow. Haune inazvo. You cannot bet any vow. Hapana chawakaita. You pepe vow li. Haune inazvo. Isa vow the call. Mune shungu dzekuti abatwe nemhosva siterekeka. Zvokuti muri mbuya wake muri kutozvikanganwa. Theophile. Munhu chaiye anochema anoda kuwana paanesa musoro. Ndokusaka muchiona munhu anouya parufu achichungurwa. Chero achigona kufamba ega kubva kwaita kubhoera, akupinda pagedhi anoda mumwe munhu anomubata. Saka imimi mukasaita pira reuyo achamutsigira ndiani? Imi muchidhikilaya kuti muri mbuya wake. Saka akazokunyorai kechitu munoti chii? Muzukuru wenyeni. Awu. Ndikutaura nambo, ndikutaura neni.
Saka tiri kuti isusu panodzimurwa moto musaite pisa tidzimure. Hazvina kunaka. Panapa patawa kuti anhu panoma waroiwa vakaiswa vachinzi waroiwa ngani. Pane vatanzvenge. Kuti muruda kutodzamisawo nyaya seshungu dzenyu. Uyu tikamubatsira kuti muchero wegomba azowira mukati maro. Nekuti tinongonyaradza vese vakatadza nevasina kutadza. Nekuti Jesu anambovenga vakagona ba akaya kuzorwira vakatadza nevakatadzirwa vese. Saka isusu kana tinunura tinonunura munhu wese. Kana muchida kuzoita daka neuyu tinomunamatira kuti Mwari amurwire. Tiri kuti imimi munofanira kuvapira. Inini handimuzivi uyo handina chaanondipa. Imimi hamuna chamunondipa ndikuprofitei. Ende handisi kuziva kuti ndaisa mari mupetrol. Hapana ari kuzviziva. But nekuteerera mambonda yakuno kuti imimi muzozive zvamamuda kuita sei, zvamamuda kuziva, mazviziva. Saka kana uyu apa rumana nzombo uyu achingori mwana wenyu nanhasi azvichinje. Achiri mwana wenyu chete. Chero akafa munofanira kutoburitsawo misodzi. Saka wachiona chikonzero chacho. Right, iyo yapfuura mwanangu. Hapana chawakatadza. Pana chandakatadza indani question mark yekuti ane fungidziro yekuti ini ndodanana nechi asa udanane kai kufunga kwake chete nai bururu kufunga kwake munhu paanotsvaga mombe musango hana paanomboenda chero kwadzisiri. Anoenda kwadzisiri ka otozosanganawo nevari ikoko vati nhaimi mamboonawo mombe dzangu here ko amboenderei ikoko kwadzisiri. iye achiziva kwadziri. Kwaidzo mombe dzekumba kwenyu sei dzichidaita zvokutirirwa mudanga idzo kumba kwacho dzichikuziva. Pamwe pacho hanzvadzi yangu ndiri kutaura newe nekuti ndiri kuona tsoko iri kujamba pasaidi pako. Onere simuka ina vauli tikoti vao sawa ine kinete vao teo mao leo unofanira kupiwa munamato nhasi. Imvo the ratio to court view. Kune imwe mhepo iri rotorwisa upenyu wako nemusha wako kuti uparare. To Roma key. Icho chikonzero Satani chaanotenderera padhuze newe. Saka unofanira kuti ungwarire. Teo law. Tsuro yamboponyuka. Teo code. Inogona kuzobatwa. In code vow. Saka kuti zvisaitike. It's about the ratio. Gara uchinamata ukati about the real to code vow. Warindirwirei. Kuti pane mhepo ine chekuita nerudzi rwetsoko. Yanga ichijamba padhuze newe. In code. Izvozvo harizi raki famba nokunogeza kana uri munhurume harizi raki tiri kugeza bvada harizi raki ba ijambwa hazvina kunaka asina kutoitika pamurume ari normal anofanira kupfuura nekusingagezere chi anofanira kuti akakunyumwa tiri kuenda nako uku kunogona kugezera chi vakadzi anofanira kuchinja rodzi pasina munhu amuyambira uchizwa mwanangu. Pane zvakavanzika zvandiri kutaura kwauri. Asi panyaya iyi hauna kana. Pane mhepo yerudzi rwako iri kujamba jamba pauri. Inogona kuzokupa jambwa rinoita kuti uzowire muzvinhu zvausingafani kuita sei? Kuwira mazviri. Iyoyo ukatoita chigumbu panapa. Hawaifa ukazviziva kuti une mhepo yakadai iri kukuita sei? Kukutera. Asi iyoyo ukaerega unoti ndiri noma here kuprofita zvakadai. If you see the rate. Ngati ndiri noma kuprofita zvakadai. Zvinoprofitika here dai kuti ndiori profita. Hazviprofitika. Saka ndatoshingirira nditi. Saka unofanira kumbopa $10 because ndatozama. Kukuudza situation iri kukuita sei? Kukutera. Ende izvo zviri kukutera izvozvo. Hazvisi kugadzira rugare muupenyu hwako ba. Pasiri kuenda uku zvinozongokuisa mujambwa risina kuita sei? Risina kunaka. Zvokuti kuti varume ava vazokunzwisisa kuti uri clean. Zvinenge zvakaita sei? Zvakaoma. Asi hapana kana chauri kuita sei? Chauri kuita. Kurati mweya uri kutokubatsira kuti chero dai varume ava vakazenge vaida kukupomera mhosva. Vanofanira kuzviziva kuti mweya wakambozvitaura kuti hauna kana chakaipa chaunoita sei? Chaunoita. Haumo mutsika iyi mwanangu. Asi kune mhepo yerudzi rwako. Ndikuvavarira kukupinza mujambwa nemukuparira kwemba nenzira inonyadzisa. Wabatsirika iyi. Saka unofanira kuona munamato wemba. Uchikagumbuka? Uchikagumbuka here? Good. Dai Jehovah kubatsira. Tarauri kipa ini vao tereo ine essence ini safara reru to code vao tinili ini vao to survive mune rwendo rwamanga muchida kuita mumasvondo manje yege jini osa kumba kupi
madzamai. They engage in also the attendants. What is Mune munhu wamakataurira nezve kuvaka ndimakafunga kunovaka. Nina murume wangu ndisati chingozvisa. Paru. Karawau. Muda kuvakei. Imba yenyu mimi. Engage. In also. They engage in law set. Munopiwa munamato rwendo rwamunaro nebasa ramunaro. Nekuti rine zvipingaidzo zvizhinji zvichakutera imapedza. Uye zvichakusikirai moto muziso. Kune vavengi vakakutarisai. Yo matarisiro avakakuitai. Vanga vachifunga kuti vangakande hosha papenyu. Zvekuti unogona kuguma makurwadziwa nemudumbu. Izvozvi mimi munorwadziwa nemudumbu. Mati? Ndakatobatikana kana ipapo. Teru. Ndosandati izvozvi kurikurwadziwa nemudumbu. Chiri kutsvagwa nemunhu ari kukudyisai usiku. Nekuti munotomborota semunhu ari pari kudyiwa. Pamwe pacho muchitoramba zvekudya zvacho. Ndine chinhu chiri kundishamisa hwani. Mune nguva here yamakazvirota imimi makafa kana kuti muchinzi imimi mafa? Chandinorota itsaona. Itsaona. Ichiitika kunani. Imimi hamunozomborota makafa. Jail power. Mune zvinhu zviviri zviri kukuteerai. Chekutanga kurwadziwa nemudumbu musingapore. Chechipiri kufira mutsaona. Uye imimi muri chapupu changu kuti munozviona izvi. Ndinogara ndichiwira mutsaona muhope. Zvekuti mune pamakatombonopiwa munamato. Ndiri kurota zvinhu izvi mva manze mudai mukapiwa mumwe munamato wokugeza. Zvinhu izvi zvakatoshanda izvo. Mudzokere futi ikoko munoti mweya wanditi mundipe futi mumwe munamato. Nekuti parwendo rwamurida kuita une zvinhu tu. Chekutanga kufa kwenyu musati maenda kana kuti kuzorwara mudumbu musingapore. Nekuti kutaura kwandikuita nemi mudumbu munorwadza. Siyanai naye mwana. Ini ndanchida kuziva chinangwa because kwaari ndakatotora muri wandakatora we$4. Ndatiyanai naye. Pakusvika ndudza chinangwa chaakandinyorera. Hamusida kumupa mari yake. Ndakutosvika kuti ndimupe. Alright, zvakanaka. Kwaakabvuma kuti chiregai kundipa. Ko ndiri gogo wake ka nokuti inini zvikutondibata kana. Mira wanga wapedza nyaya yako. Chiramba kamari yacho. Nanga katombonyoresa kuenda noitora. Saka usina basa naye. Siyana naye. Aiwa, ndinopanzwisisa kana nezvaataura zvachona ndinopanzwisisa. Good. Mweya waMwari wati iwewe unofanira kudzokera kumunhu akakupa munamato. Ndiwo matombo. Pazvinzwa unopiwa futi mamwe matombo 9 anenge wakambopiwa. Ukapiwa 9 kai? Unopiwa mamwe matombo futi 9. Iya washandisa the way wakambowashandisa nayo. Kutiko kuti nyaya yako ibalance. Unobatsirika mwanangu. Gara basi. Engage in all of you. Iwe uri kuserious. Iwe. Kunonzwe nyaya yako. Okay. What is a lombri in Cote d'Ivoire in Li? Murume wako ari kupi? In South. You never caught in Violisi. Mweya uri kutotaurawo yato wanyaya kumba kwenyu zvaya. Kuti pakurarama kwamuri kuita. In Kineni Beta Davao. Teotili in Siva the Row. To load the Davao. Munevhu rekumakuwara makakandirwa pamba. Ivhu iroro roda kukwadza makumbo iwewe. Nekuti makumbo ako akutorwadza. Akudzimba. Anofanira kupisa. Anofanira anga ari kutsemuka mutugunwa. Satani matera aita. Unogona kutanga kuita zvimaronda zvisinganzwisisiki. Wazvizwa ka? Pamba pako mukwasha pakakanduka ivhu rekumakuwa. Nevanhu vaviri. Ende vaviri ava dai kuri kuti kudare kwamamboti aitaura kuti uyaine vanhu ivavo tovaprofita zvavanofanira kuti vachiziva kuti zvechokwadi izvi hazviitwe seizvi hazviitwe. Varikuda kuti vauraye munhu but munhu anoda kuuraiwa mukadzi wako nekuti pane mumwe mukadzi ari kuchiva kuti ungangoite mukwasha wake. Ndoruchiva rwandaita kuti umirire nemukadzi wako. Wazvinzwa ka?
mhepo iyi iri kuteerana newe inivo tulisewo ine munhu ane chigumbu chakaipisisa yuloteni fawo chisina order chisina chikonzero mafawo nini atakutofunga teosawo asi ndiri kufunga kuti inivo Uri tulisho kuziva zvandiri kutaura teoke chino osawo Kungofungirawo kakuti ndati muri kuzviziva teofawo unoona kungotenga uri kuziva nenyaya yekuti varume ka vanomboita teofawo saka kuno kuite itse mafawo pane zvinhu zvakavanzika zvanga zvatoendwa hendwa igeni beta deva inikiketi beta deva hai zimhosva kuti kwasvika mboti murume wangu zvanzi nemweya wanga kumbofamba famba ini ndorombofambawo unikinati beta deva inikafawo munhu kauri mafawo pano ndozvinozokonzeresa kuti tizosvika pamusoro iyi ini sawa tlt teotawo saka munofanira kuti murapwe mese semhuri munogara kumba zvakaita sei zvakanaka mobva manyaradzika ndakudzvinyirira here mukwasha kucheuka hakurambidzwa asikacheukiriwo nezvekucheuka zvacho uchichenjerera kucheuka kwani baita basa hatisisina nyaya panapa yandiri kunzwa kana pane munhu achina mubvunzo amaida kuti gogo datura nemi gogo avo chivarika hai gogo dati vasunungure moyo gogo gogo orit tirege vadzokere padhuze apa gogo munogona here kunyengetedza mwoyo wenyu Haunyengetedzeki. gogo chimirai papa anovhurira mhepo ndiani Amen. deoten gechini osaudereo mati makarera ani divautulo Takarera amai vomwana inikineni vao komana kina divao tobva zvaita sei aine gore ne6 months yofaulo anga ane gore ne6 months imai amai vomwana ndaibva kumba kwangu gwetera kusvika kumadziva netsoka ndikaenda ndakupiwa zita nomanesi kunzi a4 ndaisumuka kuma4 usiku kuchikasviba ndichifamba naye ndikabereka kumusana uyo ari mumaoko kuenda kumadziva ndichisvika na4 ndosvika ndopiwa mubhedha ndogara 5 days mwana achibayiwa majekiseni kodai ndainge muroi ndaidii kudya ipapo ezvino nhasi vana ava vakazvarwa naamai vavo vari vangani vari vatatu handiti asi amai vevana ava vakananga inini uroi 1 mwana wacho uyo musikana uyo akandinokora tsoka uyo musikana nehembe tsvuku akandinokora tsoka 2 nhasi muroora wacho andisa mubhodhoro chavari kuda pandiri chii ivo vari kugara musha mangu musha kwavo kuri chinga uko havasi vanokwa mhindurwa vanokwa gundusa asi ndikati ndega ndichengetane nechi novanawo mwana wangu inini asi zvinezvi vari kungogara vakaita teki neni saka inini zvinhu izvozvo kaizvo zviri kundibata saizi munotenda here kuti kudenga kuna mwari ndotonamata izvo ndotopfugama ndichitonamata munotenda here kuti mwari anogona kukubatsirai anondibatsira unobvuma here kuti chero kunyaradza mwoyo wenyu unogona kunyaradza hausi kunyara kuramba pano mazuva zvandinyanyira zvakanaka gogo ndakunzwai manzwa here shoko manzwa here shoko rataura nagogo munoda here kutaurira nagogo wenyu kuti vataure zviri mumwoyo mavo sekuti kana vakati chindiripai muripe mbuya venyu nekuti imhosva inenge yaitwa inenge yatotadzwa nekuti pamwe pacho patinoda kuzama kuti titaurirane paipai tiye tichitsvaga zvinobva pamwoyo nekukurumidza tichidzvinyirirana because kutonga kudzvinyirira ka nekuprofita futi kunodzvinyirira tiye tichidzvinyirira mwoyo wemunhu akagumbuka kuti usvike paunoita paunonyevenuka handiti chechi nenguva yatinomboti kumurume akapomba kuti sumuka ureurure ambuya varipo mukadzi wake aripo obva ati nini rugare vanhu vamwari ndakapomba mukadzi wangu akagara apa achitozvinzwa kuti zvechokwadi baba vomwana vakapomba tine nguva yatinodzvinyirirwa sei nini ndiri muprofita ndinosvika panombonzi wakapomba nani namba yakadonha ndobva ndataura ndakapomba nachiedza chiedza wacho ari papo obva aonekwa zvanzi kubva nhasi chiedza atova mukadzi wako dare rinogona kutogara pasi rondidzvinyirira wakapomba neuyu atova mukadzi wako uyu atosumudzwa kwaamai vake akutuya kumusasa kwangu kune mudzimai wangu atova muroora wababa wangu kutonga kupi takazvirarama ukanamata kwamugodha vanozviziva right lipama mafao patatichitaura nagogo tachitsvaga zvinogona kukurumidza pamwe pacho tozosiyira matare ekumba tate tichedza kusiyira but zvawaramba wakaoma
vari kurangarira nhoroondo yavataura. Izvozvo ndo zvinopa chigumbu. Ndakabvira apo ndikazoenda napo ndikabata izvo ndikazofamba ndakadai zvinopawo zvinowedzera kutsamwa. Handiti mazvinzwa ka? Inini ndinofunga kuti muti kuna gogo tinokumbira ruregerero uye tizotaure zviri mumwoyo menyu vanhu vasipo. Motsvaga vamwe vanokusanganisai imimi gogo pomberai kwende. Ndosaka tatoti mimi ndiri kukupai zano ka. Nekuti unoona zvazvakaita kana mota rakadzimba risina kuputika richangoramba richirwadza. Zvarinofanira kuzongoita kuputika. Zvinokuti rishinwe chisomo chiite sei chibude. Gogo dai ndisina kukutaurirai chikonzero chamukanyorerwa mubhodhoro. Mairarama muchifungidzira. Ndizvo here? Ndairarama muchifungidzira asi zvakanga zvabuda kudhara kuti mirai kagogo. Kubuda kwazvakaita kare haizi mhosva. Patine mweya waMwari wofuti nhasi zvakambobuda kare. Wati futi zvibude pachena. Kureva kuti inyaya inofanira kutopera. Nekuti kana mhuta ikaramba ichisimuka ine zvimwe zvinhu zvairi kutaura. Kunogona kunaya. Kunogona kuita sei? Kana kutonhora. Saka isusu tiri kuti mhuta zvairi kuramba ichioneka inofanira kuti ipere. Kurege kunaya kana isiri nguva yekudi yekunaya. Kana iri nguva yekunaya toti pfura pfungaira gadzirirai kuma 33 ndo zvaitaura kare. Nhasi inogona kuita sei? Inogona kunaya. Ndiri kuti mwoyo wenyu imimi vana vadzorere kwamuri sevana venyu. Waripe kana wachikwanisa kuripa. Kana mdoda kuti ndikuyananiseiwo, kana mdoda kuti mambo akuyananisei, chero mheno zvamunoda uraiti zviitike. Inini zvandikuda inini chinhu 1 handikuripwa handidi kuyananiswa nawo. Vana ava vanokumusha kwawo. Kurushinga kwana gunduza ngavaendo ndadichiwa nokuchengeta nherera. Mirai gogo. Mirai kubva ipapo. Ambuya. Vana vachikavakira muyadhi menyu vati vakaona vakati vari kuseri kwangu kuti vana vane musha. Mirai kagogo. Ndiri kuda ndiri kuzvinzwa ndosaka ndabvunza. Vakavaka mumusha mandigere inini. Muvillage. Vakabvira pamba pangu inini vana vachada kuvatsvagirapo kuti vagare vana. Chitererai gogo. Saka no. Chitererai. Gogo. Shoko randoda kutaura nemi idiki. Nderekuti imweni yenguva makavapira reupenyu. Vanhu havaone zvakanaka vese pazuva rimwe chete. Vamwe vanotozoona zvakanaka vazviratidzwa. Kuti izvi ndizvo zvakadii zvakanaka. Vanhu vanogona kutoiginwa kufamba usiku vachinzi navaberekereka kufamba usiku mwanangu. Hazvina kunaka. Anotozonyatsozvirangarira apa pano nzombe. Izvo here. Otozoita chapupu kuvamwe kuti ndaimborambidzwa inini namai kufamba usiku. But musi wandikazofamba usiku ndikabva ndaitwa sei? Ndikabva ndapondwa. Ndakaposa ndapondwa. Handiti ndizvo here Minduru? Ndizvo. Vangani vanoramba kuteerera vachitsurwa. Vakawanda handiti. Pamwe pacho unotozoti munhu alright vakuru vakatirega zviite sei? Zvipore. Anga amboita sei? Anga atsva. Ende mwana audzwa achiri kuenda koko. Anoudzwa akuita sei? Akudzoka. Ndiwo kamukana makambowana here mukana wokutaura navana venyu sezvizvi? Handina kuwana. Handina kuwana. Right, chinzwa yambuye. Ndinokukumbiraiwo nemweya waMwari semuprofita, semufundisi. Kuti vana ava vachingori vana venyu. Sebasa ramakaita kare rekuchengeta mai vavo richiri rakakosha. Kana vasingazoi kukosha kwaro, kuno vana vamwe vakuru vakachenjera vanovabatsira kuyeuka zvakanaka zvamakaita. Izvozvo ndo zvatakadanirwa zvekupa mashoko manyoro kuvanhu. Kuti tisati pane vari kupesana, tosvika futi toita sei? Topesanisa. Hatidaro. Tinototsvaga zvakanaka. Nekuti chero inini ndikambotadzirawo baba vangu. Ndikambotadzirawo mai vangu. Ndikambotadzirawo uyo, ndikamutadzirawo uyo. Vanhu vanotadza. And haizi advantage kuti murambe muchitadzirwa. Nekuti vanhu vanonzi vanotadza. Kana munhu aona kutadza akaudzwa kuti kutadza, anofanira kuzvipeta okumbira ruregerero. Kana pane zvinoitwa pachivanhu ngazviitwe ka. Kwete kubva taomeserana chikumbiro changu. Kwakutadza kangani? Kana kakaita kechitatu ingati makatipotsa harwirwe. Mwana nokore itsoka yangu nhasi iswe imbhodhoro 1. Ndosaka vakuru vakati kurera dhiriri murara. Mangwana dzinokudyira huku kana kuti kurera imbwa nomukaka. Mangwana ukanofuma kachikuru makahanda. Inini mwoyo wangu ukatooma sedombo. Zvokuti kana gemenzi kana dhuku ndikatokatanura ndikatoisa uko kana kutopisa ndinopisa. Ndogara zvangu ndisinganamati. Kuti wewe wacho ndikushaya kuti ukapinda nopapi kuti ndizojamu. Tega aska munofanira kunditsvaga. Kuti anotadza anoregerera. Togara pasi tokurukura toona zano mwana hakuna Jehovha. Mwari achiriko. Munhu yakumba.
kana kuti munondishedza. Togara pasi matima. Takuda kupedzisa nguva yapera. Ndobva kuzumba. Saka ndopanoenda kure. Imweni ndine nyaya yangu. Ndine mbatya dzandinobva nadzo kuHarare kundishiya ndichitengesa. Saka mhuri yemwana wangu vakanditorera mbatya dzemari dzakawandisa. Vachinonyoresa zvawo madhora ndezvegore rakapera muna October. Mari nanhasi vanadzo. Pamwe pacho ndichivanzwisisa kuti mari iri kunetsa, mari iri kudai. But pamwe pacho mari vachiiwana. Ndofunga vaindinyimira nyaya yekuti vanoti ndiri muroi kumba kwavo. Uyu vachitambira mukando ndofunga pane 2 weeks dzakapera idzi. Ndakatenda pamukando ipapo iye namai vake ndikati ndipewo mari yangu. Mai acho akasimudza musoro akati pamuri kutaurira pamukando vanapa ndo vanhu vachakupai mari yenyu. Iyeyu ndikamubvunza akati mari yenyu vanhu vari kutaura kuti munonoipiwa kwamambo saka mari yenyu ichanokupira kwamambo. Saka ndiri kukumbirawo kuti mutaure nevana ava vandipiwo mari dzangu. Musikana uyu nemukomana uyu ndovasara nemari. Mari yenyu imari? Uyu asara ne$7 yangu. Uyu anga ane 43 netrauzi nyowani remwana wake uyu rakapiswa naambuya vake. Ndabvunza chikweretu kumba kwavo muchiro munge mwana wavo amboenda. Imari? Mati? Asara nemari. Uyu ane $7 kumwacho. 43. Uyo mukomana. Mukomana ndaupi? Uyu ane $2. Alright, shamani. Yo adzi nechikwereti kayo. Une chikwereti handiti? Chemari $43. Wakatora hembe dzavo. Ndakanonanura matrauzi matatu. Saka hembe dzacho chinochikuita. Saka kana vasara nemari kana mabvisa matrauzi ari 3. Kana ndabvisa matrauzi ari 3 nehembe yemukadzi wake asara ne$14 yangu. $14. Saka 14 plus 7 $21. Alright, zvakanaka. Hatingade kupedza nguva nenyaya. Mazvinzwa. Ndinokukumbirai kuti muzouye nemari kana kuno kudaro kwamambo. Wanzwa here. Kana kuti munokumbira dare ramambo kuti munope sapo. Aona kwewe pangona yaka $7. Zomake. Akati ndinokupira kwamambo. Chandikakumbira mbuya wangu kuti ndinowapira kwamambo. Pamukanda popo wako vanhu vaita zvakawanda changamira vachiti inini ndikuita zvimanjuzi ndiri kuashandisa unzwa mwanangu. Unayo here $7. Unoiwana ndoshoka wataura rakanaka. ndakadzokera kuma ndinowatandidza mari. Alright. Murugara kumwe chete. Ndakagara village imwe chete. Saka hazina basa nokuya kuno. Zvamunoita. Wewe unowapari. Inde kwasabo kumanzo. Inde kwa village chairman wenyu mumpa mari wopagogo. Iye sabhuku obva afonera ava. Motiudza kuti avapiwa mari dzavo. Tinotenda zvikuru. Ndinokumbirawo tsambe yekuti ndinopa sabhuku kuti vanhu vandipe mari. Aiwa ndatotaura kudhara zvakanaka yamai zvinogona kuita. Isusu tapedza kuprofita. Mwari achengete upenyu hwenyu nedare richengete. Hama zvinopingaidza mumisha zvirimo. Tsvagai nzira dzamunotaurana nadzo musingaite zvekusvika pamunosvika. Vaudzwa zvikuda kubatsirwa nemaprofita vayaona. Akutendai hama. Vachakubatsira imi ndima yako vatsvaga. Maita basa. Kuti vagone kukuita sei? Kubatsirai. Ndoda kukumanikidza kuregedza kutora mari yake. Tangai mateerera. Ava vasi kukumanikidza ya. But imbonzwa pfungwa dzayo. Pfungwa yavanayo. Mwari akatendeka pazvinhu zvake zvese. Uye Mwari uyu ndimwari wevanhu vese. Vanotadza nevanoita sei? Nevanogona. Inini ndini ndanga ndichifunga mupfungwa dzangu nemweya waMwari. Ndichida kutokumbira kuti upindewo mamuri. Muzvizive kuti mari yamunoda kudzorerwa mese yakawandisa zvekuti. Taitora kumukando. Ndiri kuzvinzwa mwanangu kuti waitora kumukando. Ndiri kuzvinzwisisa chaizvo. Well, kana musingadenyi kuti ndienderere mberi ndogona kuregedza ndosiya. Changa chiri chikumbiro changu kuti mumbomuregerera. Mukando unongochibereka. Alright, zvakanaka maramba. Alright. Oya tinyora 5 571. Ndio yamaweka nditi. Masangasani anasi. Baba nekukwira dare dzese nedza. 571. Iwe wanani? Wanu iwe. Andine madzimai aya zvatakaipa zvese hazvisa kubhadhawa asi tudo mari yedu ita 571. Ndavambera vasoro. Uyapa pamunoonekwa nekamera.
chakaipa sevanhu vasunungura mwoyo kudhara. Asi mari iyoyo kuwanika zvona manje ndinganyipe. Tipe madhiti. Ndidi kunyeperai. Zvona manje chindakabatikana. Aiwa zvazvinoita manje kubhadhara. Ora zvamungatete shawa. Imimi munopa mutaro wenyu. Semazuva ese. Woita nzira dzavanoita. Ndopandi kuti kubhadhara 571 it's too much. Anditika aisi mari inobhadharwa ka1. Anditi inobhadharwa muzvidimbu zvaringawira nepana pasedari. Anditika asi mari tinozokupai pamusoro mama tererai. Asi iyi mari iyi tinokupai yakakwana ndizvo. Anouya kudai achita payment tochengeta bosi mari yemukando. Amene zvamuri kuda kuti yakauya tobhoti yauya 200 tokupa here kana kuti muda mari yakakwana. Kana muchida mari yakakwana semafungidziro atita bosi vakadzedu futanotamba mukando. Tengeta kuti isusu mari yeuya hafu yobhadharwa tochengeta sitokuziyisai. Yoya imwe yobhadharwa zvichiuya nechi nedare. Mutemo dare unoti 2 weeks. Munhu achita chi? Munhu woita payment. Atakaita payment. After 2 weeks woita payment. Another 2 weeks woita chi? Woita payment. Kana ane chichemo chinge chitambirwa namambo. Kuti no pana bobhiso iyi neiyi imbonipewo dzimwe 2 weeks kumberi. Ndo mutemo wodare zvazvinoita. Bababata. Samuri yekuti mari tiichengete kuno tokupa yakakwana. Bosi makapota muchifamba futi mamwe makosti futi yokuti maya kuzofambira 200 kana maya kufambira $100. Anditika alright. Ndine pangu pandanda ubvunza futi. After 571. mari Aiwa. Yoya yako ne anokoro bhadhara. Unotaurana nawe. 571. Iwewe ndoda kupedza mari yako. Unoona secretary. Unotaura na secretary mawira. Bosi mukando wenyu unowanzondina zvarini? Ukupera kutanga kwa September ndokugowaniwa mari mukando vanhu society. Kupera ndizvozvo. Mwedzi wokutanga wiki rekutangira September ndokugowaniwa mari. Wiki rekutangira September. Ayo toda tuwirirane. Inzwai zveshe zvizvaya noda kumatambudziko. Anditika tofunga maona kuti matambudziko yacho zitotoa mwana futi wabatsirike futi matambudziko yapi iwaya sati kuti susu toita zvinhu zvokuti tiwirirane kuti uya agone kuwana mukana wokuti atsvage mari yacho. Alright. Ayo ngateiso. Mashoko enyu hapana kupinda kwani mimi. Mimi makamira. Mashoko enyu kwano ngari kupinda. Zvatakuita isusu pana patatu. Ngawanyengetedzana nevanhu mimanyara. Isusu takuti muswa 2. Anditika? Why something? After muswa 2 ndopatiketa kukuchaja kuti yani 200. As ape kuradza kuti chido chokubhadharira hama yako. Imbwane something muswa 2. Ime muswa 2. Namba dzepana pamunadzo anditika? Ndakusibisa futi kuti muswa 2 wacho. Hazvina basa kuti munogona kuya kudare munofona kana kusekretari kuna sekretari ndawana mari yakati. Ndawana mari yakati. Tokupa mari sisi. Then imimi wakakwira dare ndimi wakakwira dare. Munobata chero panapa. Ngavachingobata sekretari tora namba dzesekretari. Kwese ndokuchaenda mari. Ndokuno mari sitiko. Unozopana kuendeka zvapera. Pasira mchana. Rega ndifone futi. Gare pasana mai. Toda order. Ngatiradze kuti tinomisha tashiya kudzimba uko. Anzi unobhadhara mombe 2. Iwe chief madziva 1. Iwe chief nyamaro pakono kwatatongani yako 1.
Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives.